kudzai simba timupfumi dok kudzai simba timupfumi dok then precious nyambuya ndiwe changamire nyere pamberi penyu nyaya ndekuda kuripwa zino rakadonha nemari yandakaparadza kufambira nyaya yezino rangu yakudare nevabereki wako nembowo dzako chikubanemaredarezaiko ari kudaro ndiprecious nyambuya taura kuna kudzai mupfumi usiku usiku awandiyese takatorara saka ndavangoita kuti ndanga ndikugadzira foni yangu whatsapp ndikuti akabata network kuma11 pakati peusiku iri kunetsa whatsapp ndikugadzira kudaro wau baba wangu atokuitsira ngondo vanaiswa ngondorara saka inini pekare ndakangoza kuti iri kunetsa ndozozvona mangwana musikana wangu kana auya toda kuenda kuclinic andatosiya foni yabva ndaisa mudhiro remubhedho pekare ndakanzwa kuimba kuti usiku ndikati ndiana ari kuimba nguva imweni asi ndofunga vanhu vari kubawa ndozvandakangoita pekare ipapo handina kugotora nguva kunyarara kwakaita kuti zvisina mazwi zvinoratidza kuti munhu anga kutopinda pabheti pekare ndakatodza kuti gogoi pana gogogoi amakuwa gogogoi ini ndakatanga kumutsa baba kuti baba ini inzwe munzwa chete ndainzwa kungoidzira baba wake kati baba ini gumbira varikuti gogogoi hamusoganzwe baba havana kudaira semunhu anga abatwa neuku kati mukuzvinzwa here pana kuti gogogoi panzi asi munhu nokuiziva ragumbira mupfumi panzi baba vari kudaira zvezvo kunge munhu anga atoenda neuku havana kunyatsodzisa ndikuti asi vakazodaira kokupedzisira kuti iwe pakati peusiku nyara vandanyarara zveshuwa pekarepo futi ndakatakanzwa dhore pavharanda richitemwa zvakanyanya nematombo richitemwa ndichinzwa kuti iro rahwindwe iro radho iro pavharanda ndakaramba ndakangonyarara kuti ndimumutsa baba havasi kudaira ndaramba ndakangonyarara nakusumuka pamubhedha ndakangotomuka bva ndatambara pandagara ndakutoteerera zviri kuitika pavharanda pekare futi hapana akadaira futi kuti zviri kuitika pavharanda chiiko chii hatina kudaro akanga amutema hazvina kungotora futi maminitsi chishamiso chakandishamisa ndechekuti kuzoziva kuti auya kuhwindo kuseri kuzveshiwa akauya kuhwindo kubedroom rangu kuhwindo rekwandandichirara kwachipandakana ndakarara ndakangonza kamwe chete kuti kwacha magirazi dombo richipinda mumba kureva kuti ndo rakanditema iro ende inini baba vanozotaura kuti mai mukaimone zvamaita kunesu tikati kuita sei kureva kuti ndanda kutonzwa hope futi dzakutondibata ipapo ndo zvakandinetsa dombo richindirowa ndakatodzika pamubhedha wanga wakareba zvakaita 1 mita ndakabva ndadonha pasi nedombo iro rakanorowa kumuromo kuno varatocheka muromo nezino varatongodini varatongonjenga ipapo aya mamwe tu aya ari kugwa atoshanda anongorwadza asi ndakasiya kadaro ndipangatoite wende ndakakuridza 1 ndo raitamba maningi ndobva ratodini varatodonha ndadonha pasi kudaro baba vari kuzonditi wapatika manje wakunzwa magirazi nekuti matombo anga nemahombe ngorova kamwe chete ndibva rapinda mumba akapinda 4 mawindo akangoparira 4 saizvozvo saka baba wakati mai mukuzviona izvo zvataungese kwenyu ndikati kuita sei tase magirazi uoni ndatasa magirazi ndakaona muromo wese wadambuka uri kurembera kudai zino zveshuwa ndakatoshama kuzvaitika nguva iro parazara pasi apa asi baba vari kuti ivo ndatozokutora pasi apa ndaona tauro ravo tarekananga padhoo rangu neravo reugezisa wangatondikuta pukuta wandosimudza wandidzosera pamubhedha zvese zandizvuzva kuti chii chikuitika zvaitika nguva iko zvinhu izvi zvando zvandikutaura ndiona mawindo ashamba asi uyo ari kudaro tikutaura chito hwanda nemudhuri asi kumira ari kurova futi matombo achipinda
mukati madziro kutaura so akatoondomuka nepawa ende aita vanhu nepawa nematombo mahombe akakura kunge musoro wemwana. Saka inini chandakazobhilivha kuti zvechokwadi ndadonha pafloor sekuti anga asina kupfeka, akataura chokwadi ndasina kupfeka. Ndakanzwa mwiri wangu uchibvunda zvakanyanya kutota zvechokwadi ndandiri pafloor chando handichagoni kana kumira, ropa rakaungana pasi. Saka nguva iyoyo baba wakati iwe udzi uri kuita sei, nokuti keteni rakanga radambuka. Kudambuka kwakaita keteni dai takangoti ndi baba wake nokuti izwi ndo ratainzwa. Patakazoona pawindo akudzurwa nzi kudzi uri kuita sei, ndiwe kudzi uri kutodaro. Ndopakabva aombera pawindo achibva pawindo paya patoni atoenda ndokumuona kwatakaita kuti havasi baba ndikudzi. Ndobva atoti tisapia bvaenda tazomira takutotya tisina baba kuti pamuka kuda panzira unoona unogona kutotemwa nokuti izvi hazvisinomo. Zvechokwadi takazoona kuti kwekune kamwedzi pachena kusina munhu ari kufamba. Baba ndopakata ndega ndibude ndodza sabhuku wanda ndoudza kuparire nyatwa waenda baudza chairman wamuraisi wabuda wakati ndega ndiende futi kupi wari kutofamba kutoenda ndiudze masecurity arimo mumavhireji amagati mumavhireji wandotaura saizvi. Vanhu vakauya wabereki wake takazoita wekufonera kuti uyamone zvaita mwana wenyu pakati peusiku. Saka vakadaro kuti zvakanaka ndo wakazopedzisira kuuya kunze kwatochena kuti ndizvozvo hakuna munhu akakuda atakataura naye panze. Takavhura dhore mubhedhi kuti uyamone zvese magirazi azara pamubhedha, maketeni atsemuka, mawindows zvapwanyika zvekuvharanda, ropa rakangoungana pasi, matombo acho aripo. Zvokuti rimwe ndiraenda kumapurisa takazodzoka tizorona ari kuseti kwacho ndikati toda mutombo namba 4 ndofunga yakazoenda kumapurisa akakonviktwa kumapurisa zvakaitika ndezvokuti wabereki wake wakabva wati zvotazviona zvaita mwana zvakadii kuti mumire tikubatsirei nemari yekuti muende kuchipatara. Kune vana vavo vanoshandawo majerikadhiku vakati tokubatsirai nemari yekuti mufambise bhazi tichi but hazvina kuzoita saizvozvo. Ndakati day 1 10 11 12 2 days ndakamirira sokutaura kwavo ndichipuwa nemari. Mukomana wavo 1 akazongokanda $10 epokeshi akati ndo mari yandakwanisa kuwanawo hatisi kunyatsonzwanana nemukomana asi kudaira zvakanaka. Wabereki wakadaro futi kuti mukomana wacho asi kunyatsodairawo zvakanaka kuti chi atotishidzirawo kuti mimi mukataura zvokuti ndaparadza next door ndoparadza yenyu futi imba papi panapa handiti hata kutotyawo nokuti handine kamwana kefestival akasikana kamuzukuru kaunorara nako handanda kutoti mwana anotemwa nokuti hatichadzisi kuti ari normal here mwana kuti atema mumba kwanu tikumutsiura pano haasi kutaura kuti zveshe wandatadza. Saka kupolisi munoenda asi mina timbopai mari. Ndakagara 2 days ndichipamba nakona action naona muromo wakutoora ndada isisuka vatatora musikana wangu. Baba wakazotera mashure patarara pebenzi polisi zvaratorereka futi rawangu watimisa patanofonera tikati uyai munzwe. Wabereki wakauya futi iye haana kuuya nanhasi handisana taura naye. Mubereki achibva ati mazvona wangoti mukomana wacho asikubatika mukoma wake amene kwakuti achienda magrosa. Saka nini handinakana mhando vanokwanisa kuita ndimai vari kutaura muchitokuda kuenda kupolisi enda yenyu tatati titaurirane tinzwanane kuti tibatsirei enda yenyu. Mukomana uya mujerikadhi handipa $10 ati nini ndazvikoniwawo ndandatrai kuti tibatsirane. So wabereki naye mukomana wacho hatisi kunyatsobatana zvakanaka vangoguma $10 iyo. Polisi ndobva taenda patarara ikoko vatipa tsamba vakatienda kuhospital akanyorerwa vatayakwasapi. Saka ndine mapepa zangu ari zvese zvandakashandisa zvese kuhospital yakatipa mekupinda ndotorwa skawa yekuti pamapana apa pakakwara zvichitendera kudai. Saka ndakanotorwa x-ray yeskull ndikatorwa ndikaenda kuna dentist akandiudza kuti anoda mari yekuti mazino asungwe $80 2 akati iri racho iri rakanyanya kuchenga kana ndoda kuti risungwe asi hachakwanisi kubatsira zvakanaka tinokwanisa kuritipura. Saka ipapo ndakashaya mari yekuti anosungwa asungwe zvakaramba kuita saizvozvo. Kuti kuda kuripa zino rakadonha uye mari yemakaparadza kufambira nyaya yezino. Kufambira nyaya yezino zinacho muda warikone inini ndangachingoti inini zino rangu rakadonha ndachikona kuti watobvisawo iri mombe kana washaya mombe wanotondipa mari inokwana mombe. Handisi kuti mamwe 2 achaya mari yekufambisa yese takafambisa takambonyoresa kupolisi $100
kwasha kuti ndiuye kuno mune motikari yakati mama munesa kupiro kwadokta zvese anga kuibatsira takaiverenga tikaona ichibuda 180 ndo mari yatakawesta pakufamba kwatakaita kutama tisingaverengi yezimwe saka kana kupolisi kucivil court uko ndiyo mari yatakangonyoresa ino mimi matinana kuzi murima next door ona kudzi number 3 papamba pangu murai mumwe chete kudzimushora kunotora zvakanaka akudzi akadzidza chikoro zvakanaka enda munhu anotoziva zvokuti zvinhu zvakatonityisa kuti kuzvaita sei ende mwedzi iyoyo nditomuti kudzi nepachadza ndakasona ufungapo uya une hembe idzi undirimira kumukondora ndikauti akatoti zvakanaka mama ndakatoshamisa kuti haana kuzouya zvake zvatombomira hapengi hadini akatodzidzawo nemwana wangu third born yangu same class handingambona kuti achipenga nanhasi hapengi vanomurenga ndinomuona apo neapo asi handisana namuona achidzedzereka zvokuti anoshaya zvekula arikuita izvo zviri kutaurwa tinotenderana nazvo zvese zviri kutaurwa zvechokwadi izvi zvakaitika mushure maizvozvo ndokuvabatsirawo nemari yandakavabatsira nayo wakutaura tendura zero panguva iyoyo ina ndakwanisa kuenda kwavari nekuti sekuti vanhu vandakanga ndakakanganisirana navo wabereki ndo wandakakwanisa kuti wandienderewo chinondikumbira uregerero ndokubva zvadaro sabhuku vakatouyawo vachiona zvakaitika ndokubva wati tinoigadzirisa asi mushure mekunge isati yagadziriswa ini ndakazongoona mapurisa achitouya ndokubva ndasunga ndokubva ndaapiwa mutongo wandakapiwa ndaaita ekupedza saka ipapapa ndokubva ndazotongoonawo tsamba ichoyo chiti wapiwa mutongo weCommunity Service chokwadi mawasi mangani ndakapiwa 142 hours 42 days 142 hours zecommunity service ndiye vatima iyi wadari right abvuma nyaya yake kuti ndii ndakazviita saka hapana chekuti tingatore nguva yedu tichidhibheta community service ndezvehurumende avakuda kuripirwa restitution kuripirwa utadzira kwawakaitwa wanotonga iri criminal ndo wakapanishwa kuti mangwana hauzvipamhizva asi ava manje vakuda kuripirwa hauchakwanisi kudzora zino ravo nekukakanganisa kwawakaita iwako akakwana asi avo ashota saka uri kuzoona kuti zvawakaita iwewe dai uri wakabva zino waifara here saka urongoti iwewe wongoenda wongodzi sori zvinoita wakanganisa saka mhosva inoripwa matuwanhu chedu you pay for your misdeeds and saka ndo patari hanzi ndoda kuripirwa nemombe wanga waipapo pawazointarapwa manchipedzisai kutaura zvamunoda kuripirwa pamazomiswa nachinhu chemuzvi ipapo ini ndataura kuti anobvisa mombe kana mari inokwana mombe pazino rangu kozoya kutoti pazvinhu zvandandichitaura kuti takafamba $180 nekuti kune maketeni kune mawindows kune magirazi zvinhu zvakaparadzwa zvakawanda makazvivharira kuenda pamari 180 mati ndozvakaenda pa180 ndozvakapinda pa180 nekuti 180 yachoka ndikutoti mwana wangu futi aidzidza nemwana wangu wachiwirirana ende waiti number 2 3 vari pasherenja asi ndinda ndakamushora chete kudzi ade akasori mama taurai kuti ndaitoguma pasi asi ndotomutya izvozvizvi kumunda yadi gurupu apo panapa nepapa
anotenapo nemombe aiti kuti mangwanani ndindoti mangwanani anondisekenda ndotomuti mangwanani ati zviti pasi pasi ndakagara nditaura makawanda kuti kudzi mwana ndadaenda asina kutoti kuti pamwe ati kuenderera mberi saka inini ndikuti 180 ndiwo mari yekutopazika kwakaita zvinhu ende yanga iri yekwadhokta chete nemalift but ndakungobata ndangu ndichiti 180 ndiyo mari yekuparadzika kwakaita zvinhu nemombe iyo masamuno Emuro masamuno. makapa mapurisa masamuno andakapamapurisa ndakabvisa 30 years 30 plus 10 plus 10 yedare which is zvinogara 220 plus kana iri mari mombe 350 yoita 570 kana kuti mombe nyembudzi ngani pa 220 kuti 5 unozvibhadhara rini Ndiwani. ndirimunina uyu ndimukoma wangu wapamazvo saka ndira kujekesa pakunetsana kwavakaita uyo wati haoma iye haana kumbira kurengera kwandiri izvinyi izvezvi tikasangana pamunda timarisana nyaya iyi chakaikonzeresa futi iri nyaya yeminda kuti right kana muine dispute yeminda munouya tobatsirana chii dispute yeminda ndikutaura kuti pamwe atopa judgment nguva iyo unenge watokutaura nyaya mangu atopa judgment yava mutongo ndasakapedza pane kuti panyaya iyi paikauya pamajor street handina kunzwa kwatitaurwa nyaya yekupasina kuti wakabviswa zino asi izvozvi wataura kuti akandipa ndakatemwa zino rakadonha pasi asi paikauya atanga kuti zino rakabva waimwanza wakagwadzwa hauna zino handisi kuti ndoma zvakasiyana uyabvuma zvakapara asi havana kuti anditowanza kuti wakazoenda kuchipatara ndokwawazobviswa zino dhokuta ataura kuti zino recha harichasani ende pane 2 ayari papa iro rakatotsemuka kana kasvika padhuze ndikati watodai nondikaka kudzokerawo iri rachei ezvi zvikazvoita mukaneoreche ukaita makore kudai muromo uyu unozvimba ini kucheka ndosaka ndinhu vanoparicheni vane dambudziko unozvimba nezino racho aya munina wake munina wake taura pizwe ipedzisa kutaura saka aya matopedza azvizwa zino rakazoenda kwadhokta leta iwe chiita zvekubatsira uyu kupedza kuti adipiwe uri kupedza nguva chizobatsira mukomo wako kuti wadipiwe Zvinobatsira zvavanotaura. right tati 570 unozvibhadhara rini munhu uyo ari mudunhu menyu mangwana anoita futi mangwana anoita futi adhaku mangwana anoita futi imi muchajeiwo imimi mambo azive kuti mudunhu muyamo mambo hawadi chakadaro unoisa chii ichaitiri pamutombo mbudzi ngabvise mbudzi mbiri dzekwamambo arege kuzozviita futi munhu nekuti ari kudherera haamborina kubasa kuti vichinji kuyu mutoona kwakutotaura zvekumapurisa zvimumushe zvazvizichi ufunga manga mataura zvinhu zvakanaka nekuti munhu anga asina kuramba mhaka yake pamberi penyu saka ndofunga manga mamupa mutongo wakakodzera nekuti kwamuri haana kuda kumupedza nguva achikutenderera asataura chokwadi chake but wanotaura kuti anozozviita futi achamafutido achakuita futi manje oita futi akamborwadziwa kuti mambo anozotorera zvinhu zvangu anozokusha kumwandoro dare rakubata kuti unomangu uripire mombe ne180 plus 40 yemasamon kuita 220
vese pamwe chete taiweka 57 kana kuti mombe 2 nembudzi 5 kozoti dzimwe mbudzi 2 dzekuripira dare kuita kuti misikazwa yakadari haufaniri kuita misikazwa yakadari. Muine dispute iyoyo yemunda 1 kune renzi 2 kune madzishe madzimambo wese munounza nyaya yosolvwa hauendi kutotema munhu urunzwa mangwani iwewe ukaita dispute ndosaka ndikuine makotsi unoenda unomhangara kui kukoti hausolvi iwewe dispute koda wakafa mai yavo handiyezvo zvingadai iri ngozi maizoiripa here iri ngozi chifunga kwatema zino iro nedombo zidombo riri kutaurwa rakakura musoro wemwana dai wakatombofemdaka neipa zvakazoitika watombozvizii wakatozomutswa papayapaya watombofenda saka zvinhu zvekuti munofana kuona kuti ingozi yamaro yavari kuda kuti urere ari dangerous anofana kuti mutondomutaurire kuti hazviitwi paine dispute endai kumadzishe kumadzimambo kumajor street kune welenzi vanouya vachisolva madispute enyu eminda mogara zvakanaka ende kana ichiripo dispute iyoyo hatisi kuitonga muno itai kuti imhangarwe kumadzishe kana kuunza kudare kwangu toona kuti zvakamira sei tokutongai mogara mune zvakanaka nekuti unoona kuti iwe une hashawo futi nekuti uri kutaura kuti nyaya yemunda haisati yapera ndii haisati saka iitei modi yoya kumatare rangu riri kudhuzwa tinoenda toona kuti zvakamira sei zvinofamba sei toona tokubatsirai pane kurwa zvamunoita kundoti unoenda kundorwisa kuti vabereki vari kurwisana nenyaya yemunda ende nayo yeminda ndeyo vabereki iwanga vasati wazvarwa vakapuhwa minda saka regera vabereki vadii vataurirana right unobvisa rini kuindirawo kwamuri kuti ipawo nguva yekutsvaga nguva yakadii kuti panguva zvirikutekesa fodya vabereki vakumese makari mafodya murikutekesa fodya saka urikuenda kumaflozi ri ndendotodai mandipawo nguva yekuti kusvika kana kuti kupera kwashure juni kukwanisa kubatanidza June 30 ounganidza obhadhara okay avhaire dzinodhura shamhu avhaire dzinodhura inokudhurira osimuka tende June 30 kana asina kubhadhara mouya tototora nezviriyo kwasa kwawo kunaobereki nekuti ndo wasina kufundisa anouya kana kupurasi kwangu ndiripo padhuze nemi anouyawo pando pasinganetsi ouya obhadhara ndofona magara nodzi